mirishonga nekusagadzikana munharaunda iyoyo zvakaona vazhinji vakanga vatama munzvimbo yekaputi kaldo vachidzoka kuzogara munharaunda dzavo patorwo zvakare kugadzikana kwakakocherwa nesadic munharaunda yedemocratic republic of congo vabatawo zvakare zvimwe zvati zvaitwa zvakanangana nebudiriro zvakafanana nekuvandudzwa kuri kuitwa iko munhau dzekutengesa nekutengeserana zvinova zvakaturwa pamusangano weSADC Industrialization Week uyo zvakare kudyidzana kwemisika yakasiyana-siyana tazonzwa vachitaura nezvecross-border real-time system inova iri kurerutsa mabasa ekutenga nekutengeserana pamigano yenyika dzirimo muboka reSADC kwataurwawo zvakare kuwaniswa kwemvura kuvagari vari munharaunda dzeSADC kunova kwakakocherwa neSADC panguva iyoyi yavakanga vachironga kubva muna August wa2016 zvibvumirano zvakaitwa izvo kueswatini zvatwasanudzwa tikaoneswa nhano dzati kano uno vataura kuti pamusangano wapfuura muna 2016 kunharaunda kunyika yeEswatini pakabvumiranwa kuti pazova nenzvimbo gumi dzinova dzichamisikidzwa kuitira kuti nharaunda dzisanetsekane nekuwaniswa kwemvura yakachena pari zvinezvi pati patomisikidzwa kwati kwatomisikidzwa zvinokwana kuita izvo 7 nzizi dziri kupa mvura kunharaunda dzadzakatarwa kuti dzizowaniswa mvura yakachena saka naizvozvo pazopiwa chigaro cheusa chigaro kuna Honorable Ambassador Frederick Shaba vaturawo zvakare mashoko avo uye vaturawo zvakare kuti muono wavo sachea munyowani wakanangei vatarisa kuti ivo pavachange varisa chigaro senyika yeZimbabwe vachada kuti vatarise kukosha kwakaita iko kushandiswa kwezviwanikwa zviri munharaunda yeSADC takatarisana nebudiriro munharaunda dzeSADC vataurawo zvakare kuti sachea kana kuti sachachigaro mutsva vachange vachitarisawo zvakare zvekupakatidza masimba kune vechidiki uyewo zvakare kukwenenzvera unyanzvi kune vechidiki kuti izvi zvigova zvinovandudzawo zvakare kumorwa kwepfungwa itsva zvichiva zvinozokotsverawo budiriro mumabasa ekutenga nekutengeserana kana zvichitarisa kumorwa kwepfungwa